zviita zvikuru gogo nduna nemiwo Mwari vakwanire nyasha pazviro zvemwoyo wenyu. Zvinochinzwai hama dzangu, zvanzi nagogo Mahlatini nhasi, zviwisire woga pana Mwari wako. Wega kwete kuti mumwe munhu agokuwisira, hanzi uzviwisire wega pana Mwari wako. Regai tinzwe kuti hanzi tinozviita sei nagogo Mahlatini. Gogo Mahlatini, tiudzei nyaya yenyu yekuti yakamira sei mazvita. Ameni, ameni. Pamusoro mutungamiri wedu uri kutungamira zvakanaka. My good ndizvo. My good. Ndiri kuti pamusoro iyo vana madza wedu vafundisi, vana baba nana mai, vakomana nevasikana nevatungamiri wese vezvirongwa izvi, tinokutendai nekundipawo nguva. Ndichitenda muimbi wedu Mai Muhlanga, ndichitenda watinamatira mwana waMwai Gai. Ndinokutendai maita henyu, zvanzi vaverenga shoko mai Nduda Muzukuru, zvanzi izvo zvese zvamaita izvika zvinotenha denga. Kana pasina izvo zviyaugoni kutaura. Saka kumanzwa kuverenga, unoverenga zvakanaka, tinoverenga tiri sonyatsonzwisisa, asi ukanga wakuverengerwa noumwe zvinoita. Shuwa ndinoti musoro wenyaya wangu wandichanamati ndanamatira kuitira nguva yedu yakuri kutaura. Musoro wenyaya wangu shuwa ndaudaro kuti zviwisire wega shuwa chakwanise kutaura kwaita mutungamiri. Hazvidi kufoswa, hazvidi kusundidzirwa nevamwe, nekuti pakusundidzirwa zvinenge zvakunge vanhu vari kurwa. Asi izvi zvinoda dunga munhu wane ari oga, ongozviswisira wega. Pandati ndierengereiwo Samuel vhesi ino maybe kudzokorora, maybe munongoziva kuti shoko raMwari kudzokorora rinoramba riri idzva nguva yese yese. Saka musoro wenyaya wangu wandataura apa unoti kurwisana nevaAmerikani nevaAmaraki. Zvanzi vana David wakaenda kundoparadza kuZiklag nevanhu wake. Tiri kuona kuti wakaenda wachindoparadza, wachitofunga kuti zvataita izvi zvaringana. Asi tiri kuona apa David pavakadzokera vachiti tapedza, munongoziva hondo, vamwe vanenge vakusimudza mureza, vamwe vakuita sei. Pavakadzokera wakasvika wakaona guta raparadzwa, watapirwa, watorerwa wakadzi wavo newana, kwete David ega, wakadzi newana. Asi zvikuru tiri kunyanya kuningirika nekuti David ndiye anga ari mukuru ipapo, ari mambo. Saka David anonzi akatorerwa vanakomana wake nevanasikana wake nemadzimai ake true. Zvikanzi zvadiko zvakazomurwadza, hanzi wakachema wese kuti mhuri dzapera. Maguta aparara, apiswa, abva aparara, munongozviziva, asi hapana kuuraya munhu. Tiri kuenda vakadaro kuti hanzi vanhu vakachema kusvika pekuchema pekuneta zviya. Munoziva kana munhu arwadziwa, uku kurwadziwa kukwane dhablo, kunonzi kurwadziwa kune kumwe kwaunoti ndiri kurwadziwa wedu, pane kumwe kunotonzi kurwadziwa kwaunenge usagoni kusanangura. Hanzi wakachema wakaneta. Kuneta munoziva kuti kana waneta zviya, kana misodzi haibudi, unenge wangobhidha mumwoyo, ndimo munenge makungosundidza kuti uchema kudai hachabuda. Tinoziva kune rufo matambudziko aripo, asi regai tienzanise nerufo, nekuti hapana anobvunzwa kuzi rufo chii. Oti chii chinonzi rufo? Takafirwa tese. Nometa wakafirwa nani? Takafirwa. Unonzwa kurwadza kwazvo. Kana uchichema zviya unosvika pakuneta, waroora hama wachikuti wanasauya chii yakani, augoni kudya. Kana vanhu vanenge vachiti chinyarara hako hauzvinzwi, nekuti unenge wapa kurwadziwa pakadzika dzika. Ndio zvakaita vana David, ndio zvakaita David.
akanga pakurwadziwa pekushaya kuziva kuti ndodii. Saka ndakati David, nyaya inondinakidza pana David ngeyekuti David akaziva kwekuchemera. Vanhu ava hanzi vanga vakuda kutomwataka nematombo, asi kapa wakaenda apa vanga vachiwirirana, asi zvaipa manje vakuda kuvataka nematombo. Asi David akati nyaya handichaigoni ndega, yakuda kuti ndochienda kundozviisira pana Mwari ndega. Onai vanhu vataiwirirana vatichironga kundoparadza, asi Yesu onai zvavakundiita, vakundipandukira. Saka yakuda ndega ini ndiende kuna Jesu. Ndinomufarira David uyu. Munoona kana mukaerenga mumashiremo, David nyaya dzake dzese aiti kana akatadza anoziva kwekunanga kuti ndina Jehovha murwiri wangu, ndine shamwari isingapoputsi shamwari, ndine shamwari isingandisiyi ndiri ndega, ndiye mambo Jesu. Saka David akaenda kuna Mwari. Achienda mukaenda pa 60 apaka munonzwa kuchizi David akabva atambudzika kwazvo zvikuru, akaenda kuna Jesu. Nyaya yangu Jesu iyi handichaziva chekuita. Vanhu vakuda kuti ataka nematombo. Uku mhuri yangu yaenda, vakadzi vangu vaenda. Mambo Jesu zvanzi unotipindura zvinyoronyoro. Tinonzwa kuti nyaya yake paakangotaura kuna Mwari, David akaziva kuti Mwari achandinunura, achandisunungura. Hatina kumbozvazvo kuti vanhu ava vakadamba vachida kumufungira kumwataka nematombo, nekuti Mwari wedu unonyaradza. Ndiri kuti kudii wana baba, wana mai, vakomana nevasikana, shamwari dzerwendo, tinopindirwa nedambudziko. Kana tasvikirwa nedambudziko rekuti hatichaziva zvekuita, tapererwa, tinoenda kuna Mwari. Zvanzi iri dambudziko iri rinenge raDavid nematambudziko yatiri kufamba mwaari. Haachada baba, haachada mai, haachada shamwari, haachada kana vafundisi vanoti tazvinamatira wataneta, havachada maidasesa aya tinoti wedu weye, kana mapartner players tinongoenda ikoko, asi pane pazvinenge zvazoomesesa. Waakuda kuenda wega kuna Mwari. Wani ari woga wozviisira wega kuna Mwari. Uku shamwari dzinodi dzinonamata, hadzimboneta. Asi unotoona kunge mai weye hazvichaita nekuti unenge ndinotofara naDavid nekuti akaziva kwekutizira kuna Mwari. Ndange ndichifunga ndikati even kana mwanakomana waMwari wacho Jesu akaedzwa vadikani, akaedzwa neshamwari. Shamwari tinodzida, asi pane patinogumira kwakuti wedu ngati tiri kunamata kuna Mwari, wakuti wedu zvakuda Mwari izvi, zvakuda iwe wega kuenda kuna Mwari. Hausori shamwari musandirasike, shamwari dzinodiwa, maindasesa anodiwa. Mambo Jesu tinoziva mambo Jesu nerimwe zuva riya paMatthew 26 verse 36 inotaura kuti Jesu akanamata ari muGethsemane, paakanga akuona kuti nyaya yakupandukirwa naJudhasi, nguva yakwana. Hanzi akatora vadzidzi vake mambo Jesu akaenda nawo kugomo. Akasvika asati apira gomo, akasiya vamwe vadzidzi vake pasi, akatora Peter nevana vaZebhedhiya, wakaenda nawo watatu avo. Ndiri kureva neshamwari, ende zvandiri kuparidza izvi zvekurwadziwa ndiyo ndauya nayo, kuti kana munhu wakurwadziwa uri kuenda kunani. Nyaya yako inoperera kunani, kushamwari dzinogumirwa. Hanzi wakaenda nevadzidzi vake, wakasvika pagomo, wakasvika achibva ati kuna Peter nevakomana vairi vaZebhedhiya, garai panapa, musare muchinamata. Ndaiwimba nawo kuti vadzidzi vangu ava, ndaifamba nawo tichiwirirana, ndichivadzidzisa kunamata. Namatai,
ini tichambofamba apo ndimbonamata. Jesu akaenda akaumburuka. Aumburuka kudaro achinamata munongozwa kuti kana zvarwadzawo kuumburuka nemisodzi imwe inoenda munzewe unoita sei auchaziva zvekuita. Zvadzi mambo Jesu akadzoka kunaona Pita akaona wakakotsera zvawo. Akati, Pita, mukai munamate kuti musaedzwa, musapinda umwe kuedzwa. Namatai, muri kurara zvenyu. Sekufunga kwangu ndakafunga kuti wana Pita wakatiwo, tambonamata asi hope dzatibata. Vakuru vanobva kuti nhamo yeumwe hairegere rusatsi. Tinorara. Saka Jesu akadzoka kechipiri. Adzoka kechipiri. Akasvika akaumburukazve akanamata. Akati, regai ndidzoke kuvadzidzi vangu ndione kuti vari kunamata here neni. Akasvika Jesu akaona wakotsirazve. Akati, Pita, muri kurara henyu. Paakazogodzoka kechitatu mambo Jesu, mwanakomana waMwari uyu anga ari Mwari, akasvika akaona akanamata ari kuenda ipopo pekuti achinamata paanga ari kunamatira achiumburuka. Akati, no Mwari wangu, zvaakuda ndiri ndega izvi, zvaakuda ini ndega, regai ndichotizvivisira mushanza chemaoko enyu kana kuti pasi pemuchinjwa enyu kana kuti mumakumbo enyu Baba, kuti mundinunure. Idzo ndidzo shamwari dzandandiri kuimba nadzo, dzandaifamba nadzo, ndichinamata nadzo, ndikafunga kuti vanondibatsirawo munamato. Pane patinoti tichinamata ngatiite bowerera watikani, Satani anoramba rusha bowerera. Kuti umwe neumwe anosimudza munamato wekuti mambo Jesu unonzwa. Anotaurawo zvimwe nezvimwe, chataura uyu. Saka ndizvo aifunga mambo Jesu. Ndiri kutaura nekurwadziwa. Mambo Jesu akarwadziwa. Mwanakomana waMwari. Vadikani, kana tawe pakurwadziwa, ngatiende tega kuna Mwari. Wani ari oga, zvaakuda dunga munhu. Nekuti shamwari ukauimba nadzo kunyanyisa dzinokotsera. Even panhamo yandambotaura, tinaenda shuwa, tochema newe zvichitirwadzawo. Zvichirwadza. Asi tine nguva yatinombokotsera. Asi iwe uchangofirwa haurari. Zvakungoti Mwari wangu. Chienda ungoti Mwari. Mambo Jesuzve paakanga akurwadziwa kudaro apo ndipo akazoti iye, Baba, mukombe uyu ngaupfuure kana kuri kuda kwenyu. Usaite kuda kwangu. Zvange zvarwadza vadikani. Tiri kuona Hana. Kuna Samuel Hana. Tinomuziva mukadzi, tiri kutaura nyaya dzekugodzokorora. Mudzimai uyu akanga ane mhwari wairi akatorerwa pemina wake. Toti ngewake nekuti akatorerwa mukadzi ina. Paakatorerwa akarwa, munoziva kuti zvinorwadza. Asi tinonzwa kuti pemina wainamata, achichema, wachienda kuchiro, wachipira, aipiwa zvinhu nemurume wake Ali. Vakaipiwa. Asi rimwe zuva Hana vakati, no, zvinhu izvi zvaakuda ini ndega, kuti ndizviwisire pana Mwari wangu. Hanzi Hana akaenda akataura ega naMwari wake, zvaakuda dunga munhu wehwani ari oga. Akachema achinamata achichema ari ega. Adziteedzi wake Ali akati, iwe kudhakwa wanyanya iyi, unomborambia uchidhakwa? Hanzi Hana akati, no tenzi wangu, handisi kudhakwa. Asi pane zvandiri kutaura nababa wangu, ndarwadziwa. Ndiri kurwadziwa. Saka ndaakutaura naMwari wangu. Inga ndinokupa wani zvese. Tenzi wake akadaro, ndinokupa zvese. Patinoenda kupira uko kugomo, ini ndinokupa zvakakwanirana. Ndinokuda nyangwe uyu pemina ane wana. Asi ndinoda iwewe kutokunda pemina. Ndinokuda wani. Asi nekuti anga asina mwana ichanga achida, anga achitambudzika. Munongoziva wadikani, zvinorwadza. Tinawo wana pemina.
handi kuti wana Pemina ibarika chete wekungororerwa aiwa tinawo paushamwari Pemina ulipo kumabasa Pemina ulipo muchechi chaimu walimona Pemina wachitsaura wezvo vanoda vachiseka zvanzisiya enda kuna Mwari wadikani ndeipi nhamo yako yaunayo iri kukutadzisa kurara iri kukutadzisa kudi yatoti pane zvirwere nekufunga zvanzi uyai tizviwisire kuna Mwari zvinorwadza zvichinaka asi ngatiende kuna iye Jehovha shamwari yakanaka asingapererwi nesimba asingapererwi zvanzi David pa8 apo akabvunza Mwari David pashoko rataverengerwa pa8 hatina kuzosvika David akabvunza Mwari tenzi ndotevera here wana hanzi tenzi ndingawabate tenzi akamupindura akatienda tevera unawabata ende uchawakunda uchidzorerwa zvinhu zvako zvose Jesu apindura vatikani dzimwe nguva kana tatambudzika dzimwe nguva wana vari kutinetsa mamereji ari kutinetsa chiko wana tinoziva kuti chokwadi vamwe vari madhuragisi vamwe vari kuita zvimwe mudzimba umu mamereji edu ari kucheka toshaya kuziva kuti todii totisi Jesu vacho dzimwe nguva tinotaura naye Mwari wedu dzimwe nguva hatinzi kupindura kwake tane makore tichikokumbira chinhu kuti baba ndakakumbira zvakati onai nhamo yangu ende vasiri kunamata matovakomborera zvavo zviri kufamba koinini Mwari wacho uripi asi mambo Jesu paakanga achinamata achidaro wakamirira nguva ichisvika yekupindura iye zvino mambo Jesu ari kudenga pachigaro chake nababa wake nanhasi tinongoimba kuti Jesu zvino isusu kana tapinda mumatambudziko akadaro tisingaoni kukurumidza kupindura achipindura undegraundi ari kupindura akanyarara zvake asi handi kuti akanyarara zvekuti kanganwa aiwa anenge achipindura mirira unamati zvichirwadzisisa kudaro zvichitadza kuti misodzi ibude zvaidzobvera wadikani taizvirerusa kuti ndazvipa Mwari asi hazviiti nekuti zvinorwadza asi kana tichitaurirwa shoko kudai tichiri maindwa kudai kune shamwari isingapererwi mambo Jesu Mwari wedu haapererwi Mwari wedu ane hanya neupenyu hwedu ishamwari yakanaka taimbisa rwiyo urwu Jesu ndakapikira nechipiko changu ndinonamata imi mubatsiri wangu anokubatsira mudikani kana ukanamata nekutenda anokusunungura mune zvakaoma izvozvo wamwe tinotonamata kuti tange tichipiwa mufananidzo wamwe achiti wamwe vanonamata asi achinamatira vana vake mwana unofa asina kumbopindurwa naMwari achingoita zvake zvemadhuragisi izvozvo zvekuita sei azofa mai mwana akapinduka atorora nemhuri yake akatopinduka akunamata Jesu unopindura nenguva yaanoda nenguva yake kwete yedu nguva ndinonakidzwazve nemurume unozi Jobho wedu kungodzogorora Jobho murume uyu pandake ndiri kufunga nemharidzo iyi ndati ndikati ndaita zvekujumwa hangu ndikati saka uyu David vanhu vake havana kuurayiwa vakange vari vapenyu misha ikapuka asi akarwadziwa zvekutoti ndikati vati Jobho tinonzwa kuti Jobho tinoiziva yese Jobho 1 kuti akaparadzirwa zvese wadikani akangosara ari iye nemudzimai wake saka akati ndiri kurwadziwa Mwari asi mandisiyira shamwari mudzimai uyu endi shamwari yatakaziva pana Adhamu naEvha kuti Evha akadiswa mbabvu Jobho akadiswa mbabvu yake ikaumbirwa zvika ndako kutsvagira mushamwari akaumbwa mudzimai mubatsiri saka uyo akati tarwadziwa baba chitipai zvedu izvi matora asi ndomuramba ndichinamata
kwamuri nekuti ndinaye mubatsiri. Munomboona shamwari zvadzinoita, hama zvadzinoita, wanasavira zvaunoita. Mudzimai akati Jobho aora, shamwari hungu dzakamboti Jobho, asi dzakazosvikira pakuti iwe pane zvawakakanganisa kuna mwari wako, rega kunamata upone. Asi mudzimai akati Jobho, tuka mwari wako kuti ufe zvako. Ini apa panondibata, panondirwadza. Shamwari yako wana wapera wese wakuti chifa chituka mwari ufe. Dai akati zvechituka mwari upone zvainzwisisika. Dzinoti dzinorara shamwari wedu we, dzinotirasa. Wanokotsira iwe hausogona kudya sadza, hausogona kumedza mate, ivi nemvura chaiyo inoshata, inowawa. Nhamo yasvika, chienda kuna mwari zvakadaro. Mwari wedu unonzwa wedu we, mwari wedu unohanya neupenyu hwedu, mwari wedu unotida. Jobho akazosvikira pa Jobho 1 pavhesi 21 akati ndakauya ndisina chinhu kudubura amai wangu, ndichadzokazve ndisina kupfeka, ndisina kana chimwe chinhu, asi tenze ngaakudzwe. Ngausumudze here muromo iwe uchirwadziwa, asi shoko riri kuti ngatiende kuna Mwari. Zvichirwadza, zvichinetsa kudaro, zvichiita sei, ngatiende. Ndiri kutaura nekurwadzisiwa vadikani. Tinosvika pakurwadzisiwa. Wamwe wanoti kuti zvindisununguye apa, ngandiende kubasa, ndoita mashifti akawanda, kana naane mari yangu zvangu zvinoreruka. Asi ndinonzwa kuti kana dai ukaita mari yacho iyoyo pasina Jesu inhando, hazvina zvazvinobatsira. Ende waita mari yacho iyoyo, siri pfungwa dzako hadzimboregi kuuya. Waiona mari yacho inombopera mari dzacho nemabhiro enyu emuno nekuita zvose tichibatsira kumusha, nongoti yapera youya nhamo iya. Wamwe wakati aiwa inini ngatinwe hedu mawaini edu, shamwari handei kutotsvaga shamwari yekuti idzi shasha dzekumapati handei imbonwa mawaini, ndikadhakwa zvinopera. Taipozviona kumusha, hanzi ndikadhakwa unenge wakuti ndiri miliyoniya, zvapera, zvinopera izvi hazvimboomiri, hazvingandiurayi ndichiti bva ndanyarara kudaro. Hanzi waenda unonwa zveshuwa, waidhodhakwa mofara, wouya hope akungoti pinde mumba, wamwe vanobva vasina kufunga. Mangwana kwaedza, yauya nhamo iya, haina kuperazvo. Hauna kuenda kune muridzi anoipedza nhamo, asikapererwi nezano. Uri kuda kuzviita zvoga. Wamwe tinoti tatsura muna Jesu imomo, Mwari ndokupai, Mwari ndazviregera, zveshuwa. Asi totora futi, hatina kuzwa kuti ona David wakazotora futi. Munoiziva history yaJesu kuti yazosvika pakadai David, munoziva kwaakabva, kubva kumakwai uko aitsemurana nemiromo yenhumbi yeshumba, uko aitsemurana nemhuka dzinotyisa, uko aiona mhungu mumasango imomo. Jesu achimunzvengesa kuti azoita ishe. Paakauraya Goriati, aizvikanganya dzaka Goriati. Akasvika wakasvora wakoma wacho, wakatosvora kana iyeyo nhingi mambo Saul, wakatomusvora. Akati iwe, achikanganyara, asi yanga akapfeka Jesu wake. David haana kusha izvozvo. Akanyeperwa kuti chakupa musika mwana mukunda, akabvunza kuti ndikauraya dodi ndokupa mwanasikana wangu. Auraya kudaro, tinonzwa kuti haana kuzopiwa mwanasikana wake. Ndiri kuti kudii, wakanyeperwa, akuvhimwa. Mwana wanhingi, mwana waFaro, mukomana nemusikana wakabatsira David kuti asaurawe nababa wake. Ndiuze, Mwari dzimwe nguva unouya, Satani anozviita munhu ane simba, asi haana tikaenda kuna Mwari. Mambo Jesu wedu ndiye ane simba. Mwari wedu haapererwi mufunge, ende haana chinomukunda. Anokanganyara
Sanhingi, Sagoriati, Satan. Jesu anongotandika zvake. Zvarema zvadini. Anokuti mudikani, uya nyangwe dai zvitadzo zvako zvikasvika seropa, ndinozvichenesa. Uya hako, chii chiri kukunetsa? Vadikani tisarasike. Ngatiuye tizviisire pana Mwari. Kana zvaoma zviya. Uya chii chinokuomera. Tinoziva, umwe naumwe unoziva chiri kumutadzisa kana kurara rimwe zuva. Mani spoken vadikani. Etai kuna Jesu. Haangobvi ipapo, wamwe wakakomborerwa unokupindurwa ipapo. Asi zvinogara, wanopindura nekuda kwavo, nekuti takawanda, wana waJesu, takawanda, even muka, anodziprotecta. Takawanda, kuti angoti kamwe chete ipapo, anenge achitenderera hanzi takawanda, kunge jecha remugungwa, takawanda, kunge bvudzi remumusoro. Mungariwerenga bvudzi. Asi Mwari wedu hakundikani. Anobatsira umwe naumwe nenguva yake. Mirira mudikani. Enda undozviwisira pamberi paMwari. Uchinamata. Uchitenda. Hanzi tikanamata nekutenda anotipindura wadikani. Zvinyaoma. Zvinyanyaka. Ndiri kutaura nekurwadziwa. Wamwe wedu takati hatimboregi kuregerera tiri kurwadziwa. Iye uya vakanditadzira zvakadaro aiwa. Tosefa. Aini ndichatoregerera uyu. Izvi aiwa no. Nyangwe dai wakanditaurira ndikaita sei no. Hapana. Uri kutosivirira. Regerera. Mambo Jesu unotiregerera. Honai kutiregerera uko akaita. Wada David iwo wangadai wasikakomborerwi. Munoziva mastori yavo ari mambo zviya wana Uria nemukadzi. Hapana chii, waingoenda akatadza kudai, asi aiziva kwokunanga ndizvo ndinomudira murume. Aizoti ndatadza, osvikaumburuka zvake pana Mwari, kuti Mwari ndiregerere. Dai zviri zvishuwo zvemwoyo yedu, neshungu dzemwoyo yedu, unamata. Unoona kuregerera shuwa ndikati, asi ini nekuti oshuwa ishe munemo yandisingambodiwo yekuregerera iyo izvi. Ndikati Mwari wee. Ndokuzofunga ndikati asi ichochi ndiyo kii chaiyo kuti ndikangoregerera chete nemwoyo wangu wese ndofunga denga tinorisvika. Tinomboregerera totorazve. Asi shoko riri kuuya rekuti endai kuna Mambo Jesu asingakundikani. Vanhu vanokundikana. Shamwari dzinokotsira. Even mai wako anochema, mwana wangu atambudzika, afirwa. Mwana wangu adi. Asi pane nguva yaanozomborara. Amai, zvaakuda Jesu. Kurara uku hakusi kuti hasi kuda kubatsira. Shamwari hakusi kuti hadzisi kuda kubatsira. Asi tinombobiwa naSatani nehope. Hanzi tichamborara, hanzi aiwa tiri kuchema kare, tiri kuchema. Munoti kurara. Uye unongoti bwai. Vanozotaura vachiti unongoruka dhoiri woridadanyura zvo, uchiruka uchidadanyura. Hariperi. Kana tatadzirwa vadikani, tinoenda kuna Mwari, tiri kuchemera kuna Mwari. Dai taziva kuti tizviwisire kuna Mambo Jesu. Dai taziva, tisagare tichingonyunyuta. Kazhinji kacho hatigutsikani. Endi tinotaura. Dzimweni dzenguva foni Mwari wakatibatsira, ini ndogara ndichiwatenda wakapiwa tekinoloji iyoyi. Onai tiri kunamata tiri mudzimba. Tichati hatiendi kuchechi. Ukaenda pama YouTube unonzwa mhari idzo. Unonzwa zviri kwauri kana uri benzi utsvaka zvakaipa. Ukatsvaka zvakanaka unozvideona. Mwari ari mubatsiri. Asi zvinoda kungoenda uchiumburuka pana Mwari kubatsira kuti Mwari ndofamba nezvipi. Uyai titende kuti Mwari wedu anotida. Uyai titende kuti Mwari wedu anotibatsira. Inzwai shasha dzakakunda idzi. Dzakaziva kwokutarisa. Wamwe vanoti neshamwari. Naiwe, taida kuti titaure nyaya dzedu dzese apa gore chairo nematambudziko edu. Ini tiri kuchema nechakati wedu, ndakabvira kunamata kudhara. Asi hazvisi kupindurwa nagogo makati ndechembera. Hazvisi kupindurwa. Mwari wacho ameno.
hanzi usanyonyote mambo Jesu haana kunyonyota. Even Hana akanga achinamata uzi Hana popota akanga achinamata achikumbira akazopiwa chipo cha nungi wake cha Samira wake nevamwana 4 Mwari akamupindura. Endi zvaizi futi Hana wacho kwakakusiri kungovharwa chibereko akavharwa naMwari wacho sezvakaitwa Jobho kuti Satani ona munhu wangu ari kungotenderera. Tinoedzwa wadikani asi zvanzi kana taedzwa zvatirwadza zvanyatso kutisunda tarwadziwa hino misodzi haichabuda. Ngatiende kuna Mwari. Shamwari yakanaka. Tikaita ushamwari naMwari tiri mukurwadziwa imomo, tiri mukurerukirwa nekufara imomo, kana tafara futika tisarege kutenda. Nekuti kazhinji kacho kana tikange tapiwa zvakanaka tadzorerwa tinovhaira. Mwari woti aizve ko ndivo vaichema, ndivo vaitadza kudya. Saka tinofanirwa kunge tichirerutsirana, todanana wadikani. Hakusi kunamata chete kwekungoti tonamata zveve tondiganira tiimbe zvakanaka stereki, asi kunoda mabasa nerudo, kuzwira umwe tsitsi, kudanana. Ivo vamubhaibheri varimo zvakaita vana Dhokasi zviya, kudanana, tichiwirirana, tichiregererana. Wana Pemina varimo, tinongovasiya vakadaro. Toenda kuna Jesu wedu, toenda kuna Mwari wedu. Mufungeka zvinozotirerukira. Iko kuregerera ukutika ukazvifungisisa ukanyatsoti ngatimbozviedza tione. Ukambozviedza kaiwe kuti kuiwa wanonzi wakaregerera uyu wakazi Jobho ungadai akaregerera Mwari asi akazodzorerwa zvinhu zvake zvese double. Akada kuti shuwa rega ndituke Mwari ndife. Akada kuti aiwa Jesu manyanya handina kukutadzirai kana vana vangu vanonga kutitadzirai. Aizozviona zvese. Kana iye David ungadai aizopiwa akuda kuatakwa nematombo newamwe wake aizopindura kuti Mwari mulipi ndibatsirei, ndirwise vanhu ava. Asi aiwa akadisumwe pane nyaya iyi. Hamufungiri kuti kana newamwe wake vese vakadzorerwa mhuri yake zvese zvakadzorerwa, akasunungura newamwe wake mhuri dzikauya vakatanga upenyu hwavo. Ngatinamate wadikani. Kana tarwadziwa ngatiende kuna Jesu, tizviwisira toga zvakungoda Mwari oga. Musasasike kusiya shamwari, musarasike kuti vabereki watiti asi pane nguva yavanoti vabereki vedu muri kuziva kuti taiso azhinji hatisina vabereki vakatorwa vakaenda Mwari, asi kuna Mwari mubereki asingaendi anoramba aripo achivhara gepi yavabereki vedu. Saka ngatiende kuna iye Baba wedu wekudenga, Mwari wedu anonzwisisa, anotibatsira kana tarwadzisiwa. Tinoziva kurwadza kwacho zvakunoita, tinongofara nguva shomanani, zhinji ngeyekurwadziwa. Dzimweni dzenguva tinozvipa nyaya dzimwe dzekuti wangodzwa chakati ichi ini handinzarwa. Aiwa haungaregerereka kana usinganzarwa. Kana iye mambo Jesu wedu akaedzwa kudaro, shamwari dzake dzepamwoyo dzikamusiya wadzidzi. Tinoona naPita aingoti gumbo mubagope panze akambomuramba ziya pamoto paya. Jesu akutongwa zviya, handi Pita akaramba, asi akambogara achipikisa achitsamwa kuti handikuramba. Pita uchandiramba katatu jogwe tisatirarira zvikazaiwa handimukurambiri, ini ndichafa nemi, kana kwazi kufa ndinofa. Asi paraka akaenda pamoto akati uyu unenge umwe waniwo wadzidzi waJesu aifamba naJesu. Pita akati aiwa handimuziba ini munhu. Zvanzi vakazoya umwe mukadzi pamoto wachidziya moto ndofunga waitonhora. Hanzi mukadzi akati uyu nekutaura kwake mudzidzi waJesu aifamba naJesu. Akati asi munopenga, ini handimuziba uyu. Zvanzi jongwe rechitatu rakarira. Munoziva kuti Jesu anga aripo zvakachizviona izvi aitongwa, aimuona Pita. Pita kufunga kwangu, Pita achibva atarisa Jesu akati jongwe richibva rarira akati oh my God, ndaramba Jesu wangu. Akaenda zvekundoumburuka.
kuna Jesu. Akaenda akandoumburuka akakumbira kuregerera. Asi Jesu nekuti ndi baba wedu wari kudenga, Mwari wedu wanotiregerera, akaregererwa. Nerimwe zuva riya futi zvakadzipita asati yasvika kweso Satani atokupepeta, uchapepetwa sezviyo iwe naSatani. Asi tiri kukunamatira, ndakakunamatira kuti usvike pauri ipapa. Jesu anotinamatira, Mwari wedu anotinamatira wadikani. Ngatiende takasununguka tichiziva kuti Mwari anotibatsira. Wana David vakazopiwa. Muri kuona nemasamu. David kuti azosvika masamu akawanda, mukaenda munana Samu zimuyo zhinji minamato mizhinji ndeyaningi David, nekuti kwaakabva achitarisa shure. Tese tikatarisa kwatakabvaka tokwadi kuti tirarame kudai soka, unoti idzi ndidzo nyasha chaidzo idzi. Zvimweni tatisingazivi tiri wadiki wana vabereki vatitaurira kuti iwe wakarwara zvekuda kufa. Ndaitoti ndikangozwa kudai mhere wanhu vaiti wakazwa mhere wamwe kuti wafa. Asi tiripo kuna umwe wedu asina kumborwara wakaenda. Nanhasi vanhu vanongoputsika inyasha. Mambo Jesu unotida vadikani, anotida Mwari wedu. Shamwari yakanaka, ngatiende totizira kuna totizira kuna ani? Ngatitizire kuna Mambo Jesu, nekuti ndiye mupi wezvipo zvese zvakanaka. Jesu takapikira. Tiri kutaurisa nemwoyo yedu yese here. Tinonamata imi mubatsiri wedu. Hatizofi kukundwa kana muri peso, nekuti Jesu akanga ari Mwari. Seberaiwo peso utidzivirire. Uyai tizozwa kuda Mwari wedu. Uyai tizozwa kugara tiri peso naye tongoumburuka. Kunodaro kupupura kwangu wadikani. Jesu Kristo tenzi wedu. Amen. Ndodzorera nguva kune wandipa. Amen, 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 amen. Maiwe, maita basa gogo. Mashatini, maita zvikuru. Hama dzangu ngatibvisei pamute. Timbotenda shoko. Mwari vakatendeka vatitumira shoko nemurandakadzi wavo. Ngatitende shoko. Majita.